Tinokuchingamidzai kuchirongwa chedu zuva ranhasi tauya neawareness campaign yedu paCovid-19 chirwere chatekeshera. Rangu zita ndinozi Fortune Mzundei from Kadoma. Zuva ranhasi tina mai Muliswa panova gurukota rinoona nezveutano vanoshandira paKadoma General. Zuva ranhasi vauya kuzotichenjedza pamusoro pechirwere chatekeshera ichi, chirwere cheCoronavirus. Iwe neni tine basa rekuchengetedza utano hweshamwari dzedu. Saka zuva ranhasi ane nzeve ngaanzwe ateerere, anzwe aite zvavachataura. Regai ndimbomwa kofi yangu vasati vataura. It's over to you, mai Muliswa. Regai ndichimwa hangu kofi yangu. Yoni, toda kutenda Mwari wemaeuta matatu akatendera ungano yedu. Ndauyawo kuti ndizotinidzira zvamunoziva, tizvisimbise, tizvikoshese pamusoro pechirwere cheCoronavirus chiri munyika medu. You are safe, vanhu vaMwari, if you stay at home. Mutabhera yemumba, vana vedu ngavatambire pamba, vasabuda kunze, nekuti kunze ikoko ndokwavanonosangana nacho votivigira isu pamba. Chengetedzai utsanana, kugeza maoko nguva zhinji nemvura ine sipo, muchishandisa nzira yekuchururudzana. Maoko anogezwa muchanza pakati peminwe neseri kwemaoko kwemasekonzi 20. Pauriona kuti wakachengetedza murayiro wekusakwazisana nemaoko nekuve kure neumwe, social distancing, 1 meter apart. Kana pakati penyu paine asinganzwi zvakanaka, anofanira kurapiwa kana kunoongororwa nana mazvikokota. Musagara mumba. Vanoshandisa zvipfeko zvekudzivirira kupararira kwezvirwere, zvishandisei nenzira kwayo. Muzvikurura nemutoo wakatendeka nekurasa zvazvinofanira, zvinoti mamaski nemagloves, nekuti zvinogona kuparadzira utachiona. Tinokurudzirwa kunwa zvinodziya, ingava mvura inodziya, ingava holy coffee, holy tanganda, maholy liquids edu anodziya, uye kufukira mvura nekuti utachiona uhu haudi panopisa. Ngatizamei kusapindwa nechando, tisaenda panjodzi yekubatira flu, nekuti zvinopa kuti utachiwana hweCoronavirus uwane mukana wakawanda wekuzobatira pauri. Uyezve ngatiregei kufamba-famba, kungobuda pamisha dzedu tichishanyirana zvisingatenderwi, usina chakakosha chaunofambira. Gara mumba. Muranda waMwari ari kuti ngatikoshesei kunamatira mudzimba dzedu imomo. Ngatichengetedzei murayiro watinopiwa nehurumende, sezvazvinorehwa nemuprofita kuti tisapesana nemutemo unenge wapiwa nehurumende. Ndatenda nemukana wamandipa. Kutenda kukuru kwazvo mai Muliswa nemukana wamatora uyu nenguva yamatipa yamabetsera vana veZimbabwe.